godo mbuya mbuya amwene angu anoshusha mai mukadzi unoreketese zvisikaiti mai anoshusha anonga achatomezhe kuti gaka racho aiwa andingotodi bazvitauri chi otoziva nema ndingatokubvisi yangu mubvombudu mari mubvombudu ndokutengera nditengerai masawu eh, mira ndichatokutengera kanipedza worongedza ndinokupa masawu vanonetsa asi pavamozvati pavaroora venyu vana mbuya mambano ka imi mbuya mamoyo ka ndimi moga makanaka imi vamwe vose vakashata vaya mbuya mambano makamboona zvakaita kumeso kwavo ane munombozi wakashata kuso here ah, vakashata mbuya mambano munozosikazwa iwo munozi wakashata kuso here vanokumba mbuya mambano vaya ah. tikavaisa nyanga kudai vanoti mu akakuzwa kutaura zvokutaura zvezvi azuva mwene wenyu anonetsaarirato kundoshinga unonga uchide murume muregere kundovaka penyu moga tiri kuedza zvokuti zviite hazviri hazvisi kubatana ba zviro zvacho zvi onga akuya mati mhiripiri saka dzedzichivava here dzedzi eh, itoronga itoronga inowawa naye muroora toronga inowawa muroora unoronga zvinhu kuronga kurudzika anofanira kuti ukaronga dere rako papa woronga mhiripiri dzako pasaidi manje wakazvidai zvinoonekwa nani zvetengwa nani zvakadai izvozvi eh? kurongedza zvinhu kurudziko anodetoronga zve ah, veduwe kurongedza zvinhu kurudziko iko ah. Chokwadi kana nhingiri maorenji chiko chiri kumbonyatsokuitika panapa aiwa mwanangu usadaro mwanangu ndiri kukudzidzisa mwanangu usandipindure usandipindure ndiri mai vako uri kuzvinzwa ndiri mai vako you have to respect me handiti ndikukutsanangurira ndindaita plan yekuti uronge musika handiti ka ukwanise kuwana chouviri pane kuti uswere wakati mbweshe wakagara ipapo ko iri riri kudeshi ko uri kudeshiko panapa uri kukanganisa munhu basa mama wanga watengesa eh, ndatengesewo ndipe toni mari yacho wanga watengesa toronga toronga kuita sei netsangamidzi ndipe toni mari ndoenda kuchechi ndoda ndiende kuchechi iwe senzeni ubve handide kukuona panapa unekanganisa munhu basa handide kukuona wazvinzwa handide kukuona de kukuona panapa unokanganisa munhu basa panapa ah, ah. ichakati chicho choita basa rekugara nana senzeni vachikukanganisa basa ndo mari yawatengesa iyo 5 dollars iyo eh, makastoma acho anouya sei iwe uchiita basa rekutora nasenzeni uchitaura nawo da kurumidza kasira kubva pano senzeni ibva famba famba uende zvawaudzwa nani uya kuno Uya kuno senzeni. Uya ndikupe nhingirikini mari. Chienda hako. Chienda. Uya. Senzeni, uya ungatenge freezer. Iwewe tsika yako yekuti kana uri pano pamusika woita basa rekudeedza vanhu mwanangu andizvide. Vanhu vakaita sana senzeni ava mwanangu ka mipengo inete penga ivhuruko muchairo rekupedzisira ade kumuona pano pamusika. Senzeni. Uri kuzwa zvanditaura? Handide kumuona pana pasenzeni. Ivhuruko mure kupedzisira chairo. Kukanaka kubira zvinhu pamusika unoita sei? Unoita sei ipapo? Ningiriki zvinhu zvawatengesa zvese izvi wanyora mubhuku. Da kuti tizotora stock zvinhu izvozvi kana ama nekusati warongedza. Ehe, da kutora stock tione kuti zvinhu zvacho zvakakwana here zvese izvi. Rega ndimhanye toda kuenda kuchechi. Zvakanaka maiyo. Eh, senzeni handide kumuona pano pamusika panapa. Eoni.